mai vacho vari kudzinga uyu pamunhu vakatanga wauyu kazi utsire makomba munda mavo usati azoita eri yacho kuti yakakamira sei katotazvizwa patazoendapo asha ipipi nyachakona muraba inini naiwo mai akabata chisvikapo takazodaidzwa amwe atatu emunharaunda zikazi aiwa munda uyu ngewa uyu akutorerwe munda uyu asi nyamufa asi achiri mupenyu akaita utongi usina kunaka ngekuti maposheni akabhoerwa ndima yavo vachiri vapenyu mai vacho mukoma wacho iwowo pake uyu munina pake munina mudiki wacho pake saka aya mukoma akuru murimi ainga nehuku angaiwa matoki uyu munina uyu wepakati marozha akanga ari mugosi mwembadzani dzemukoma uyo zikazi saka iwo takuchikubvisa pangokuti huku dzozurye manzungu dzako nyemba dzako nyimo dzako nekuturukire mhunga iye akanga apirwa kuchizise zvakadini ari disabled kuti azorukire maputo kumusoro azviiti ngachirima apa abereka awa aikaronge izvozvo yes ngachirima padhuza mukoma abereka yazoparara ese kwachichitawo zvawo egawo iye wakomupei kumusoro uyu kwakomupei adaro paya uyu arombogunun'una mukoma yamiku akati mwaita namukoma zvazvo zvakatopira musi waakafa ndoti chini posheni yangu imimi ndamutora ini kupi omwakaipiri ndo nyaya iri kuchangamira. Saka iwo wao wanazungisa iwo wao mukadzi ndi mukoma asatatu mukadzi ndio anazungisa kuti aende kwa mtani koti. Nyaya yekukoti uyu mukadzi akaenda kotengerwa pakufenzi pake pane mutaura akabvutira uyu paya uyu wo kwakudhekani wako watofenza phinjisi kwati zvikeiwaya ndoti ende kupinde pai munda mangu handiti uyu akangaatarira madhiga kuti uyu akaunda uyu okupamba unde munda musimake akatunga kuti uyu akadhekani wavo watondundira makombatika edhiga kuti mwe baapfawa muridzi weyo nini womunda atwaona yesu uri wakatiprese munda usi wake chokwadi wanatora ngesimba chokwadi no hatidi zvakadaro kuti nhaka imoika kundokoiwa kamwe baba namai takakowa akati 1 2 3 vese vakakowa zvakafanana kuzondichinja kuchiye zvangu zviri apa zvakanaka kuti aende iye watiza kunaka andizvo ndamamisa ndingomira ibicha ndichamboda kuti mbichana timbona kuti todimuiva asi tinotonga asine chake akanaka zvakati this last week swemani teacher wepamangu waprimary pamangu namely James Werekwe. Na James Werekwe. Starake teacher. What is Werekwe? James Werekwe. Werekwe ngati jawe. Ilikuwa zira Werekwe. Mwana manyingo. All right. Akambuya muno ene ndau yawo ya. All right. All right. Awe adaro akazoti mai
munharaunda imwe chadambuka akaende kuchikoro echida kutumira mari neegokechi kazi chiri pai kodechi yeskuru kwabva asapera nekode yeskuru iyi kazi chindipai foni namba dzenyu dzefoni mimi kutaura mai vaya vaya ndozokufana kuti amari yemasende yadini yasvika yezi that hangaenda nezvefinance izvozvezvo zvinofana nazimuyandioifinance vadaro paya mai akaenda akaita matransaction awese akadini akafamba kuzotiwe musemani uno foni kuna mai chadambuka ndikazi ndinobuda iwo Kwere. wafumba mai waye ana murume saka menoti zvakaitika sisi ipapo kuti zvinenge zvaizvioneka handichanisi kuona chinofunazvo murume foni kwati wachitransmita nani manje murume nahore kwere uyu mukadzi murume ari kupretenda isifi ndechi ndezimani kudodai huya zati mutumire piki yako murume akatumira pabvatora kwakutumira lazashuwa here nditumire imwe kwakugatumirwa yakanoda zikasaka ndouya here zikazahuya uyu dedere neusiku uyu atazika zikana asvika unozomutore pageta mapinde mumba wapinde mubagatoka zvaneti murume zvaitika zvese izvozvezvo kuri kudai murume gwigwiritoe murume gwigwiri akahaka pakubatwa akamurume zvakapekitidzana zvadaro zviyazvo akati kudini azodedza manexito kwakuchibatwa kwakusungwa kwakubvarwa hembe dzese bedhidresi akaenda bedhidresi muchaiko netambudzo nadzo pamuraga zvaichaitika izvi kwakutovika chikazambia panai kwachiponderwa ndizvo kwachizokuskuru akaponerwa kumaendezvekweu kazoenda kukati atisimurai munhu zvapa ipastation pake mazvakapo zvekuti aripo chaisi aripo wachimusuko wapinde munhu ndonyaka ke kwamama kuzoti uyu muze mukati omangara nyaya keya kupisa zvese mari make chimangaro mari yekupurisa musi wechina kuma55 vakufonana zvichanani nemuridzi wemukadzi kana achamana kuti disente nyaya yacho vadauya kutora emasi wake chic wake deputy zvisikazoiti noise mangwana idinei itai uyu isusu kweduku village atinonga tazotaurira daranga riro nesu zvizozva zikazi avo yakazobhadharisa uyu 150 yes mukumbakabhadhara uyu tichakabhadhara murume wekadzi 150 kuzoti zuro kutoti anhu akatozoyawo zarodaikaio pamurume wekadzi ai ndakatopedza nyama nemusungo wavo aripo ndofunga musi wechina chitatu eri akamutema akanga atomusvika pasukuru pachipo akati ndatumwa ndimama tikataurira nyaya dzematikiri akaita dzematikiri nyaya yakaiti kwamama akubisana ega zvakamuita nyaya yasvike kudare yani nechimangaro ndozvakaitika hata zvizwa ino tichadhira nayo nyaya yacho yedu masa waenda kuinyaya
munyaya yacho ukazoti headmaster wakapindemo pakubhadhara nofunga ndinonga ngari akaita roma ndinonga ngari iriboba pane mubata kucha unomubata hana raite kutora ipresiding officer iyi azukutungaisa kana kuti usai pakasanirwa napo manzi akatora kuti nanisene zvipi kurina kuti murangani asi ndiye unotunga nemufinisi headmaster chanzi yangu kuti ndianotunga chakamira chokwadi tinoka izvo zveinohamba zviite sese tiri munoma chini yamozvipipi iyo ideyo kakubhadhara nakakazvipike muchikoro imomo zvinenge zvakaite kudaro ngekuti headmaster akatomongati sezvo kwadoka ndisasabhadhana nenyumba nguva dzine dziva uyo akatoti handikotoenda ndikotogoja kwangu nguva yangu yatopera mandibva mani akutunawo ndakangogara ndakutoruza mhuri yangu ndovusafa ndomatikire zvakaitawo manje wakazviwa ngemunyati headmaster ngoti isu tikatotere nhau tinotera tichiti ivo hauna rediudi nekutire makesis anenge aparwa kana ndiani kana ndiani hauna redi yazvo deanakoti zvamakurongerana inini chibvai munhu ndinotonga outside yakuti ndeyepasabati kustop aiva pazuzipawa akavakaza unengane kana ndingandoti undikachindimudzaaiamburirwa amazviteni matipei masoko zvakanaka izvozvo hatichazomuudza panyaya yacho right